Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekusiyira shure zvikanganiso uye nzira dzinokubatsira kuregedza mutoro womwoyo uye kutanga upenyu hutsva nerunyararo. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, zvikanganiso zvinotirwadza, zvinotitakura uye dzimwe nguva zvinotishungurudza kwemakore. Unonzwa kushaya chivimbo, kutya future uye kupfeka mutoro usingaonekwi. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuregedza zvikanganiso zvekare uye kuvhura dhoo reupenyu hutsva. Kukumbira reflection, kwete kuzvirova. Chokutanga, tarisa shure, asi kwete kuti uzvirwadzise. Tarisa kuti chidzidzo chii chawakadzidza. Kana wanzwisisa chidzidzo, pain inoderera uye unotanga kukura kwaunotorwa nazvo. Self-forgiveness practice. Kuzviregerera hakureve kukanganwa. Zvinoreva kubvuma kuti uri munhu anokanganisa sekune vamwe. Self-forgiveness inozorodza mwoyo, ichibvisa shame uye ichipa space yekufambira mberi. Break the overthinking cycle. Kufunga zvakanyanya pamusoro pezvakaitika kunoita kuti mistake idiki ive hombe mumusoro. Dzidzira grounding techniques, kufema zvishoma, kutarisa pane zvinoitika now uye kusiya heavy thoughts zvishoma nezvishoma. Set new intentions for the future. Past mistakes hadzikutadzisi kuvaka future yakanaka. Ita plan idiki, new habits, new attitude, new small steps. New intentions dzinopa direction itsva uye hope yemberi. Surround yourself with people who uplift you. Kuregedza zviri painful kana uri wega. Safe people vanopa hope, understanding uye support. Support system yakanaka inovaka mwoyo uye inokubatsira kusiya zvawakapfuura. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kusiyira shure zvikanganiso uye kutanga upenyu hutsva hwakajeka. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerunyararo. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira zvakaitika hazvina simba pamusoro pezvauri kuzoita mangwana.